mnangagwa replaces VP Constantino Chiwenga MP achipere mushe panguva ino pari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga aiwa is losing maallies ake the ruling party ZANU-PF kutanga pamwechete nemugovernment. Panguva ino ichitiko icho chinyatsoratidza kuti pane maspeculations ari kuitika ationa kuti VP Constantino Chiwenga wada kungosiyiwa panguva munhu zvake, and on top of that pari kuonekwa kunzi pana paVP Constantino Chiwenga kubva zvavakaenda kunochemana aiwa nana Pope Francis aiwa vachingori kunze kwenyika vakamboenda kuIran right now vakaflya vakaenda kuItaly. Vanhu vane maspeculations ekuti aiwa why is it VP Constantino Chiwenga ari kudelaya kudzoka and the likes. Vanongoramba vachikonzera kuti especially vakomana kupusha for 2030 varambe vane bundu mumwoyo. Sana penda masvika budanyorwa pana vhurugwa subscribe or like on the bell like kuti bina Zim budanyorwa mtidzi President Emmerson Mnangagwa was declared the KUTI East and Insiza North constituencies vacant following the expulsion of and the death of their former representatives respectively. The KUTI East constituency was held by Benjamin Ganyewa, was expelled from the ruling party ZANU-PF for acts of indiscipline, while Insiza North was represented by late Farai Chiwenga, who passed away last month. Ganyewa was fired for resisting Mnangagwa's 2030 agenda. The president's announcement followed a formal notification from the Speaker of Parliament, Jacob Mdenda, on 17 April. The nomination courts for the constituencies are scheduled to convene on 15 May. Right now, the ruling party is not in order. Panamationa wana Ganyewa chifaiwa nokuda kungoresista the 2030 agenda, even if vachionekwa in the public vachiti maconstitutionalist. Chitiko chinyatso kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga's allies panguva ino vari kutsakatika. Some of the people vari kuti magenerals aVP Constantino Chiwenga vari kufa, maallies avo mupoliti broke amuka the ruling party ZANU-PF kana mugovernment vari kufaiwa and the likes. Maspeculations ezvinhu zviri kuitika zviri kubatika zviri kuitika the ruling party ZANU-PF zviri kuonekwa nevanhu zviita kuti vanyatso kuziva kuti aiwa panguva ino chakatsva. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu. Mafungiro enyu musaona subscribe or like, turn on the bell icon.